Muri yeZimbabwe makadi zvenyu kumatimana kwamuri ikoko imi munoti supporta pano pa Sly Media TV. Zita rangu ndonze Sylvester Tapfuma nei. Sekuziva kwamunoita ndinofamba nezita kuti simbi yebasa. Isusu tirive makuhwa. Iye zvinezvi nhasi uno tanzwa makuhwa tikasumuka kubva kuHarare kuuya kuno kuGokwe. Dai tanga tiri vanhukadzi tainzi kwadzinorohwa matumbu ndokwadzinomhanyira. Tiripotaurawo zvangu nyaya iyi yatafambira kuno kuinyaya inosuwisa, nyaya isina kumira zvakanaka. Tiri kuenda kwaChief Chisina kuWard 24. Kune nyaya yatakanzwa ikokoko yekuti kune mukomana akanga achirobha vanhu uyewo achibata chibharo vanhukadzi. Iye zvinezvi pane nyaya yekupondwa kwemwana nenyaya yemarituals. Ndiyo nyaya yatavinga kuno kwekuti tinzwe kuti zvakafamba sei kuti mwana uyu apondwe, uye zvakafamba sei kuti ari kususpectwa kuti ndiye ari involved munyaya idzodzidzi, akapinda akasungwa asi akabuda, kutaura kunotanzwa kuti ari kufamba. Regai tipinde muWard 24 maChief Chisina tiite hurukuru nehama neshamwari dzakarasikirwa nemwana uyu uyo nevemunharaunda vanosanganisira makanselas. Mwana uyu achinge apondwa akakandwa mumvura achibva azowanikwa nemurume akanga ane garden riri padhuze nerwizi runonziro Munyati River. Regai tipinde muWard 24 tinzwe kuti zvakamira sei. Muri yeZimbabwe tichiri kuno kwaMambo Chisina kune chitiko chatanguri tataura chemwana akapondwa, mwana ane makore 3. Pano tasanganiswa nababa vatawana nyasha ndlovu uyo akafa zvisina tsarukano. Sekuru Sly. Sekunzwa kwamuri kuita kubva kuna Lioness, tiri kunoko tasangana nababa vanovendawo baba vemunhu kuti tinzwe kuti nyaya iyi yekushayika kwemwana wavo tawana nyasha vakaigamuchira sei. Regai tivachingamidze muchirongwa nematambudziko kababa. Aiwa, matambudziko akaonekwa. Tingatange nekuti muri menyu manga mune vana vangani? Munhu wangu ndine vana 7. Mune vana 7. Mwana wechingani? Tawana nyasha anga ari mudzimai wechipiri. Anga ari mwana wekutanga mudzimai wechipiri. Nyaya yekushayikwa kwemwana chekutanga yakasvika sei kwamuri uye maamuri kuitei panguva iyo? Nyaya yemwana yakasvika ndiri kuzviombe ndichingonzwa kuti mwana hatisi kumuona. Ndobva ndatoti mwana vasinga vachiti hatisi kuona mwana. Ndobva ndati zvaro vakangwara pamwe varoda kuti ndivape mari dzemaroro emwana. Then pakagara ndati nemuzukuru wangu ainzi Dhage, shamwari pinda nyaya iyi yakamira sei. Uya ndobva pinda munyaya yacho akati sekuru pani pamba ndiremi imi chiuya. Ndobva ndauya ndobva ndasvika wafonera makadiwa nababa vati todoti makadiwa ngati no baba mwana wangu mamuwana here. Zvikanzi mwana wangu hatina mwana hatina kumuwana. Ndobva ndati nini no kana mazoona mwana muzonditaurira. Ndobva ndandikagara pamba mwoyo ukarwadza. Pa 12 dzeusiku ndobva ndavavinga ndikamusa door to door. Kati muri kudya sadza muchivata mwana asipo nemhaka yei. Hatitei kuti tibise mari tione zvatingaita kuti timbofamba tinyazonzwa kuti mwana uyu akashayika sei, chii chakatora nzvimbo. Vatamusa vakanzi tingaita sei. Ngati vatibisei mari dzosvika $3 pamunhu. Ndobva tabisa mari dziya dzikasvika dzaita $40. Tine urongwa hwekuti timbofamba tinazonzwisisa kuti mwana uyu chii chakaitika chaizvo. Right, kwakuseni ndobva ndaendako ndikavanowamutsa mamukasei vana baba vatamuka mamukasei. Ndobva ndati nini right, urongwa hwedu huri kubudirira kutoenda mberi. Kana maunganidza mari inda kudzokera kumba kunotora muzukuru. Ndiani unosvitsa mari kune angaine mota ndatafanira kuningira. Right, tiri munzira kuya kunoku tikati atimbodyai nekuti kana takubva kuti tine mota hatikwanisi kuti tizodya nekuti takawandisa nevanhu. Takudzokera ndobva tasangana navakansila vaJingoringoma. Tasangana navo ndobva tavaudza vakanzi ndiri kutoenda kumwana ndokwandiri kutoenda, hatipinde mota vana batendi. Tikaenda kumwana ndobva vasikotaura navo achivabvunza maererano nemwana kuti vabereki ini ndatine maziso enyama hatingawani mwana, pamwe mwana ari muhozi kana ari kwakati tingaenda kupi. Taida kuti ndikupe zvibapoka 3 muinde uko nekuko kana mazodzoka toziva chokwadi chakamira sei. Isikati toda kuenda kuna madzibaba bhoni kuGokwe ndokwatoda kuti tiende. Ndobva vati
mavaudza here vanhu venyu vaminavo kuti mari yamandipai haisi mari yekuti ndingafamba nayo, imari yekuti ndefeel somwana wangu ndatakura dambudziko hamuna kubhadhara but semwana wangu ndobva taenda kuBhabhoni. Saka kansela wedu akangwara ndobva asvikokumbira maparadhisi kuti no tiwane basa rekuti tiprofitiwewo panhau yatatiinayo. Then vadaro muprofiti vakaudziwawo hana kana kutora nguva yakati rebei ndobva ati hei uyai pane nhau iripo panapa, nhau iri apa nde mwana akashaya. Mwana ndamutsvaka mvura vabereki, mwana haamo mumvura, mwana akabiwa, mwana akatorwa. Ndobva vasumudziwa mai vakanga vaine mwana, nokuti mwana uyu zvakaita kunge mwana vakatengeserana vana severi vangu nana severi vavo ndo vakaita nhau iyi kuti vakabatana vakatengesa mwana. Right, vaprofita papa tikazikuzikana ini hangu ndinayengo pakabuda kuti chi paprofesi yacho. Paprofesi vakati mwana akatengeserwa navana baba, mwana akatengeswa nemari shoma mwana akatengeswa, but mwana munomuwana, mwana akatengeswa. Vakanongedzera here kuti vangoti mumusha manhingike maatapfumane here ndivo vakatengeserana mwana kana kuti vakati imi musekuru nemuzukuru ndimi muri kuziya nyaya iyi, akaedza kuiburitsa sei? Akaedza kuiburitsa kuti mbuya nasekuru mwana ari kupi. Ndobva vaya vati mwana hatizivi zvanzi inini mbuya nasekuru pamakabva pamba penyu muchienda panext door makadzoka mukati ndakawana mwana ari pavhurandi, then modzoka makabva futi mukasiya mwana, asi mukati mumba imwe kati rooms kanga nemuroora angagaremo mukati, asi umai vachona vamwene vanga vakalokera muroora angari mumba kuti iye asanengiri asabude panze. Voenda uko vachinodzoka kwakuyako vanosvika kuti mwana hatisi kumuona, voti izvo takazoronda tienda kugwizi, vakaona kuti no mwana anaenda kugwizi, gumbo rake radzoka futi kudhuze nekudhibha. Saka ndovati mwana isiteri tamushayiwa, zvikanzi aiwa zvandiri kutsana kuda izvi kuti mwana ndimi makatengesa mwana nemari shomanana, ndimi sekuru nambuya vanhu ava pakaita dhiri kutengesa mwana. Saka wakabatwa muramu wangu nomwe muroora anga aripo, but muroora uyu ari mumba imomo akanzwa mwana kuchema, sai akavharwa muromo. Pakuzomanya manje vachienda kumwana kwachema vakatiza direction, profita aivaudza kuti aiwa makazomanya muchiita uku isede kuti muende kumwana kwanga achichema imakaenda kunengiri, ndobva opposite direction, ivo ndobva vabvuma kuti izvo ndizvo zvakaitika. Chavaibvuma idirection yekwavaenda asi zvekunzi mwana makatengesa vakabvuma here? Zoti mwana vatengesa vakata sevanhu vaperekwa, sokunzi mwana makatengesa kunzi handizivi kuti chii chakaitika. Asi mapurisa akanzwa here tsanangudzidzi? Mapurisa atsanangudzidzi sakazviwa kana nemaaudio ataitora, zvaingori pachena chete kuti mwana vakatengeswa, asi isusu maita shaka kuti kumapurisa sei asingambovatore vanhu ava kuti vambonyatsovhunziridzwa chaizvo chaizvo, because maaudio achacho havasvika pakuzvisungirira vega pakutaura kwavo. Mabva kwamadziBhabhoni? Tava kwamadziBhabhoni vatairayirwa isusu, takauya ndobva tasvika pagogo mapurisa vataripota nyaya yedu. Kuti kansela vakati kana takuteverwa tiri mangwana zvizotinetsa, handeiwa kumapurisa namapurisa, tikava magwanika tikasvika magwanika paya tikavaudza vamapurisa tikati no mwana uyu takunomuwana. Chiva uku vakansela vakati ndipei mafoni enyu mose, vakatora mafoni aya ndobva vaiswa mubhegi 1 enda kugwanika, vakatora maglovhos vati aita kunoona mwana. Takusvika kunonzi kumakadhi pakaita mota, pane zvakaitika, mota yakangokwakuka road, vachiti vakati tawana nyasha takunokutora iko zvinhu, amuna ndobva vati kwaku road, aifanira kuti vakatofa vanhu kuma 31 vanhu vangari mumota wese, kuti tizobisa mota imamo nemadhaka aposa kurovera pamuti, tizobisa mota iyi kwanga wava usiku kuma 8-9 right, netageti yatarairwa kumwana manje. Zvakatinetsa, tabisa mota yayo ndobva tazofamba tasvika pamba panonzi vamachipisa pamuzera, ndobva tasiya mota iya ndobva tafamba. Munoona sekukwakuka kwemotikari ichipinda ichipaza miti, munoona seshura here? Ini ndakanga ndaona kuti zvaida kutoti zviuraye umbo hwese hwekuti mwana uyu zvakafamba sei, kuda kwokuti panga pasina kumira mushe. Ndobva isusu 7 taenda navakansela takazara dondo tikachitenda chitswaka. Saka taive mukati mekutswaka memeo, pane vamwe mai vakangoti ndaona mwana, vanhu tatakawandisa 31,
ndaona mwana ana vatafamba kuti kuti mai ava ndiani handina kuindanzwisa zvakanaka ndo vatafamba usiku kuti tswaka anga vati vaona mwana kuya vakati vakapa mafuti mai vacho vakati tasiya mwana tiri kuenda kupi ndikati mama mai ava anoda kutishandisa mupurisa akataura kuti aiwa inini somupurisa ndini hamumbowani mhosva pamusoro pemwana uyu ndoda kuti inini ndini mupurisa ndoda kuti titore mwana tatenderera takutosvika padhuze pekuti takusvika padhuze nemwana hamazvi zvangoitika mumwana takugara pasi vamwati uyai pana pamuwe panenge pari kunhuhwa panapa ndo tagara paya kusvika mupurisa azotunganisa akati vakansela imbobva ipapapo ndoti vanhu vataure chokwadi vaona mwana kupe nyaya yemwana ingaitaure zvechokwadi haina kutaura nyaya yemwana iya ndobva vanyarara mamai kanzi arit hatichiendai kupi kumota tonovata panzvimbo imwe chete mangwana kusini tomotsvakachi mwana apa tatoshaya mwana manje takutoti chichi kutora nzvimbo taenda papaya vamwe vakatomwa mapiritsi chichi vakansela ndobva vatopachi vanhu vaimafoni kungopa kwavakaita vanhu vaimafoni ndozvakabva manje kuti mwana achinjiwa mwana vazochinjiwa nzvimbo akaenda kure ndikati kubva panzvimbo yatatiri more than 13 kilometers kunzvimbo yatazoona mwana ari vakansela ndobva vamufonera mazi baba isusu tashaya mwana saka tozvifambisa sei zvikanzi vakansela vakati chakutumirai vanhu ikoko zvanzi aiwa inini handidi vamwe vanhu ndoda imimi vakansela kana mudipo nyaya inofamba asi ndoda nemapurisa oziva kutanga polisi payakanzi ngaive nemuprofita iye vakaramba kuti atoita seunonzi tiri kumanikidza vanhu kuti vapfume zvavasingazivi saka imimi ndaimuka patinowana mwana ndopatotangira nyaya dzedu then ndobva tavafona zvikanzi izo right uyai ndobva isusu tavazoinda manje navakansela kumuprofita haindaingoenda zvangu sokuti ndaingoti nyaya yachabudi ndichitarisa madays akanga atashaya mwana kwapera mazuva mangani mazuva akanga apera ipapo tataita 1 week nemamadays otherwise 10 days vatangoindawo sokuti basaba mwana ukangodzokera sure vanofunga kuti pamwe anozva anoziva isuwa mamprofita uya haana zvavapurira zvakawanda akati mwana munomuwana tatine polisi zvese zvanzi mwana munomuwana asi mwana uyu munomuwana akachinjiwa nzvimbo akaiswa kumakumba zvomasala hedwa zvinochekwa goridhi baba mwana muchamuwana asina ruoko takaona mwana asina ruoko zvishoda agura panapa zvamunowana mwana ari ndizvo mwana uyu akanga akachinjiwa navanhu angari mufiriji soso vachiti akari mufiriji mwana uyu saka ane kwakakanda kuti ziduzi nemasala hedhu basa rangu ndatoita ndatopedza chiendai munoona mwana ini semunhu wenyama ndakati apa tavharwa ini handichamiri kana zvadai so handichamiri ndobva tabvunzisa kunzi kumafoni enyu ari kupi mafoni enyu ari kumota kilometer point tasiya mafoni kuti mafoni kana muri pachechi yachona iyo yemasowe hatenderwi anga chitori kuurera zvokuti musi wamboningira zvanzi muchaona kana masvika pamafoni enyu muchaona mameseji emwana ndatopedza zvomwana zvi nhasi mwana mumwana deri 11 sinosvika papa ndikaona mangu mufoni mune mamesage call aisvika kuma50 nemeseji ndotaverenga papa handina kugutsikana kuti handingaudzi vamwe ndikaita senhema yaiti mwana tamuwana kujombani kuzinde kwamasala edu kaita vasaurwa nemuprofita nezviri kutaura vanhu hazvimwe chete saka roti mwana zvechokwadi tinomuwana ndovatatazobva isusu tikazoriputa futi papolisi kwese yanguva nemapurisa chete kuti vazive kuti nyaya nhava tofamba nayo iyi yakamira sei tikahaudza mapurisa saka mapurisa iyo atoti isusu zvechiprofita hatishandi nazvo plus hatizibhelieve isusu zvatobheliva zvanizvokuti anenge aona munhu anenge auraya munhu akaona saka ndaisongendeka kuti nyaya yangu iyi haina pawa ichagona kurasiwa asi mwana uyu akatorwa akatengeswa akatorwa mapatsi choda kumbokudzoserai kumashure akakurifeya kumuprofita akanongedza kuti handii pabhoni ndiani akanongedza kuti handii kwabhoni inini ndakanga ndambonzwa nezvabhoni kwanga kune mombe dzakanga dzakarasika dzichaibva kwane mbudziya dzikaenda kwamachengere saka murume akandiudza inini akaenda kwabhoni ndobvanzi iwe mombe dzako dziri pabh 14 ndo pane musha une mombe dzako namba dzefoni idzi ndovapiwa namba dzefoni akafona kwekuya ndobvaudza kuti mombe dzako dziri pano zvechokwadi indikati saka muprofita uyu anonhonga tsono muprofita saka taendawo kumanje muprofita akaverenga zvechokwadi akataura mafambiro ose akaitwa mwana achitaura kuti aiwa mwana wenyu baba akatengeswa akatengeswa madirektisa mwana achiti pachavo vanhu vakatengesa mwana
saka kana mukaona izvisiri zvandiri kukudzai uyai mupise magemenzi angu kati amborofita uyu semunonyama ndakazogutsikana manje nasona ndaudzwa kunzi mwana zvechokwadi akatorindo totaka tikaripota pagokwe tikaenda pagwanika aiti tamurori pagwanika achienda kati mwana awanikwa vanhu vakatengeserana mwana ini ndine power here yekundorinda mwana wangu muzukuru wangu dhagi akati sekuru hatiri ndigwi mwana nevamwe ko mwana iye akazochinjiwa amboonekwa munoti kudii tikati auright andi vatauya nemoto tikamisa nemota iyaya saka takanga tine vanhu vakanga vatengeserana mwana tichinesanisa navo pfungwa dzangu dzangu kuti vanhu mota yedu havachakwiri nokuti handichahwisisi nezvakaita vanhu avo tatora mota yedu vataenda isusu kuya ndovatasvika pagwizi papaya talilaita tochitiri kure semapurisa vamataura akaita kuti munolaita muri kure navakansela vati aiwa munolaita muri kure hatidi tsoka dzinosvika padhuze ini ndakatorwadziwa ndega kuti achiona mwana wangu ruoko haana musoro anga rohwa sedenya rese so kusina chinhu kwese ichi chauri kunoku ndichiti mwana uyu akapfekedzwa ndiro chii chakaitika ichi gombo rakadzika panapo chotsika ichi chisipo ichi neziso zvaingorwa one side izwa nirwadza ndikati ndingamira here apo saka nguva dzandakati ndapedza kuona papa ndichimuvha ndichida kuti ndiswedereswe ndigare kumwe ndigare vanguva ndokugara vamwe vakati isu takuenda kudzimba edu hatingarindi mwana wevanhu musipo tikati aiwa isu tiripo tichibopota tichifonera vanhu kuti vazive chiitiko ichi nekuda kuti nakudai yanga yainzi imvura ayaitora mwana 14 to 15 kilometers zvaiita izvozvo kwaanga ari ndokwayerera kuchienda Rwise here kwaanga ari ndokwaiyerera kuchienda Rwise uye mvura aingakuwadze denya remunhu nekubvisa ruoko izvi ndakanyatsona mbatya dzake mbatya anga asina mbatya mvura futi yabva yamukurura dzese yabva mvura dzese kuti kana ini maonero takaita ndizvokuti mwana uyu akaita zvekukandiwa ndobva angoeredzwa bhichana nokuti mwana ndoti kana muri semumvura munenge muine matanda akanga asina kuzuka mwana asina kana mavanga ekuratidza kuti imvura anga anga asina kuchenuruka futi kuratidza kuti anga ari mvura kucheruka anga asina kucheruka anga akaita munhu akatsuka ndatoti nini munhu kunge munhu akari mufiriji kunge titi nguruve yakagochiwa ari fresh mwana anga asingakandi asinganhuwi mwana uyu ana madays pa11 days zvaitinetsa ndovatasvika mai mangwana manje ndopakatanga kuda kuita saari swavei kwedza kuba pasi 89 vakati popotera mwana uyu shamwari arige kuenda mweya vatasvika papani vatatongotawana nyasha nchituka adovana mwana uya mhepo yaya achanhuwi achati sei kusvika atazomirira mapurisa nemacid achizotora mafotos kusvika tazotakurwa tinda kugokwe asi manye nhau yaninetsa mandire kuti ini ndindaitongotorwa kunzi handi kwaikwanga kune mwana kwaichengetwa mwana hakuna aitorwa atonrod ndikati varume ini kana ndichingoenda kukoti haingondisungisa ndinde kukoti because ndaona senonzi ndakutofikisiwa nhau nemwana ndandisimo handazvandoziva ndonyesa mastatement ekuti kudii dai muchitoti vanhu vaya tongoenda tose pamwe chete zvikanzi baba nyaya iri panapa ndezvekuti ndimurizi wemwana andi sikagwazika mapurisa ngati nhau iyi kai handisi kuona zvakanaka noda kuti kana ndichingonzi ini baba wemwana asikagari nemwana ndichingonzi uya kuno hatiite so sign up zvese ndairamba ndichiti aiwa no kusaina handisaini kana muchida kuti ndisaine hazviiti pakanyorwa kuti chifanike pamakaramba kusaina handina kubaona ndaingoramba chete inini because ndaingozwa kuti tiwo achiti taura mastatement ndondotaura mastatement ekuti kudii emwana because ndandisipo vakanga vaine mwana ndovaifanira kuti vataura zvikanzi aiwa iwe unofanira kuti utaure sababa wemwana ngati aiwa baba wemwana havana chokutaura asi vanga vachinengera kuti wazotaura zvokuti kwai hadzibudi metsi but vanenge vane mwana ndivanotaura zvakadai but inini mai ndakagutsikana ndega kuti mwana wangu akapondiwa akatorwa mapatsi akawandisa zvokuti nanhasi so brains angu hazinyatsofukutunza zvakanaka ko mai vatawana nyasha vari kupi mai vatawana nyasha vari kumba kwavo takanga tasiyana masiyanirano atakaita namai vatawana nyasha muprofita achitaura anoti rakanga riri gepu rekuti mwana wangu atengeswe kuti ndakanga ndiri kukweko kwandaikurukuza then mudzimai wangu ari kumba kwatezvara vavo right ini tiri kurodza ikokoko ndobva kwasvika vatete vainzi mai keni ungagare pachipare hazviiti saka iwewechi uya kuno kuchitora chi murume uyu ndivai murume wako iye vachitora chikomba chavo chavaidana nacho vari pamurume vakatichitora chi munhu uyu ndabva kurukuza kweka ndobva tasvika mudzimai akaenda vandavavinga vatete makazvamisa sei
vakati pano ngati vatete nyaya idzi makaidinekera idzi inini natezvara vangu tatichiwirirana but imimi michicha maita apa ndobva ndadzoka kunoma ngati no iye ngaite chi aida kutodzoka nemi ndobva ndadzoka kunoma ndobva ndagara kwanatezvara hakuna munhu akataura nemunhu kuno hakuna munhu akataura nemunhu handobva tagara mwana achitouya kugadheni achitouya pamba mwana achitamba naye tiita sei naye asi mwana uyu angari mudiki aitiswa pakundudza kuti baba inini handidi kugara kwandonzi ndiri gora kamwana ke 3 years tati mwana wangu iwe kwauri kugereko ndokwaanofanira kuti ugare ndokwani kwamai vako saka izvo zvaitondinetsa kusvika mai vaiva vangatora mudzimai wangu ndo vavazobakwa futi nechikomba chiya chavangaupa mwana wavanzwadzi yavo ndo vatoputsa musha vakauya isusu vagere apo vanonzi baikeni ndo vagerevo paya saka ndoona tsoro yacho namai ndavanaona kuti ei tsoro iyi yakarongwa ndisingazivi kuti pane makipa ada kuitisa mazuva ekutsvaga mwana muchitarisa vekwanatezvara venyu zvinosanganisira former wife wenyu imimi maiona here vachibatirana nemi pakufamba kumativi mana enyika nzvimbo iyo yakashayikirwa mwana vachiratidza kuti vaive neshungu yekuda kubatsirana nemi pamwe chete kuti muwane mwana? Ndingati pane muzukuru wangu anozi Dad chete zvino hapo ari kunhingirwa anoti iye pakasvika achivabvunza kuti zvakafamba sei ane nzvimbo yavairamba kuti vanotsvaka mwana iye achitoti nzvimbo iyi ndiyo ine mwana wanza hakwese uku kwatsvaka kudhara uku hauku musatsvake kusiya kwakadaro saka ivo manje vaingunova achiti mwana uyu nzvimbo yavaindirambidza ndiyo yakanga yakatengeswa mwana so nyaya yakazondinyanya kundibata panyaya iyo nda kutobhiliva nezvekuti pane mukomana akanga akasungwa anga ane mamedha 2 aine imwe akanga ashunguridza maticha pachikoro kwaitwa 4500 saka inini tabva kuno kuseni tichida kunotsvaka mwana tamboungana kuseni tamboungana takadaidzwa nemapurisa achinditi uya kuno mapurisa mwana unzi Mudevere akanditi baba pakave nemunhu azviuraya azvisungirira aita something tiri kusunga iwewe because iwewe uri kunzi iwewe ndo uri kudzira kansela zvokuita tikati vakansela handiva kuti zvokuita inini changu basa ndiri kungoti vanhu hatibetsere kutsvaka mwana saka kana vadaro manje avaronipa handichakwanisi kutsvaka mwana navo zvakasimba because iwe vamwe vachititi muri kudzira chi nokuti vavaitizo kune mufanhu aifanira kuti auye nemari uku 4500 yekuti mupurisa aende naye goko pasina mazuva mangani 4500 yanga yatoenda atobudiswa bail out. Aiwa ndoda kudzoka ipapo baba 4500 yanga iri yebail out here kana kuti yaida kunobhadharwa umwe munhu kuti uyu ari akasungwa abudiswe? Ndavabvunzira kuti pamwe ibail out yekuti abudiswe kana kuti atongwa ari kunzera ndanyazonzwisisa kuti mari yakabiswa iyi yakanga yakamira sei. Asi figa iri makarinzwa kubva kumupurisa? Aiwa figa iri ivangoti mari yaifanira kuti iuye kunyama chendi kwaifanira kunzi ini muri kuziva here kuti vanhu vari kunobhadhara mari pasina 2 days tikaona munhu yasvika tikati nemhosva dzake dzanga ainadzo unoziva kana munhu akaita mamedha 2 nekumakezi adaro meno pamwe hangangobudi kungonzi angobuda. Baba pane pandoda kukubvunzai kuti mwana mamuwana makazombodzokera kuna madzibaba bhonuko kuti ndoda kubvunzai mibvunzo miri kuti munovatsanangura kuti mwana tazomuwana then chechipiri paiprofita madzibaba bhoni vakambokupai maclues here besides vana mbuya ava handi kuri kunzi kune kwavakatengesa pane kwavakambokupai kuti mwana akatengeserwa ningi naningi ndabvunza mibvunzo miri kuti makadzokera here kwamadzibaba bhoni takadzokera kunotaura kuti mwana takamuwana tine mapurisa atanga tinawo ndobva vaudzwa pani nyaya ye4D yakatora mwana zvose izvozvo zvakatsaura munhu wese anga ari pachitoziva kuti 4D plus pambapa pane vakomana vaviri vakanga vachigara kuBedbridge vakanga vauya mazuva akashayikwa mwana vakava ne4D nekuti kana mumakadhi vaina vanhu ukumiruko vaitotaura nezvenyaya zvemota iyoyo pakanyangarika vakomana ava ndopakashayikwa mwana kuti vakomana ava vatsvakwe vawanikwe havana vange vakwanisa kuwanikwa tikashayika kuti iyo nyaya inofamba sei kana vakanzwa masuspect vakomana ava fanira kudii nekuti mai michasendekwa futi manenge audio akaenekera aitaurwa nezvenyaya yevakomana ivava nemuramu wangu aitotaura kuti mai tisunungurei nekuti mwana uyuka mune zvamakaita pamwana because ini patakati ndipei mwana ndini naye makati mwana handisi kuda naye ndichatevera naye mangwana imuchiziva kuti muruda madhiri asi nditaurirei kuti mwana uyu zvakafamba sei saka zvinhu zvakave pachena chete kuti munzvimbo imomo muarea musha wacho iwowo
aiwa mwana akatorwa musha wacho Zimbabwe akataura vanakasira ndivo vakataura D4D ndivanzi baba Boni achiti right zvimwe zvinhu zvindozvitaura musipo vamwe vazhinji achitaura nemazita aitaura kuti kwamazala yedwa alright vakati kwamazala yedwa vakati pamazala nekunyamacheni nemu17 kune vanhu varimo vanhu ava vakawanda ishembere ming'anga yakati nditorerei zvinhu izvi ndizokuitirai zvemigodhi ndizokuitirai zvemabhizinesi enyu amenge muchiita saka mazita ivo vanga vainawo zvese akataura isu vanhu vange tadzijekesera vanzwanani but zvese D4D yakatouya munharaunda yakaonekwa D4D yakauya munharaunda saka vakasira vakazoenda manje ikoko kuti vanonyatsonzwisisa zvechokwadi kuti ishuwari kuti yakasvika vakaudza kuti hai D4D yakasvika vakanyatsoiona vanhu vazhinji vakaiona mashoko enyu nekurasikirwa natawana nyasha ari pakadzika pemwoyo wenyu zvikuda zvimwe zvacho hamusati maona mukana wokuzvitaura nasu tiri panapa nashumbakadzi muruda kuti kudii baba kuti murerukirwe zviri pamwoyo penyu inini zviri pamwoyo pangu noti dai sehurumende yambondibetsera zvishomanana panyaya yomwana nokuti chitiko ichi haisati chakamboitika nyange muarea munomu taingochinzwa zvidziri nhema kuti zvadai but chitiko ichi ndoichange dai ndikarara so handinyatsonzwa zvakanaka nechitoti sehurumende dai yambotora matanho ekunyatsoongorora kuti zvinhu zvakafamba zvinomira sei kana zvakafamba sei nyaya idzodzi dzigone kubuda pachena zvingatire kuti tigone kurerukirwa pakurarama pakufunga kuti vakomana nyaya iyi ikangoitika ikangonyarako zvafamba sei nekuti izvo zvitechibvizira chiti hama dzedu dzimwe mapurisa ari kure kure tichitovafonera kuti varume apa pakaoma panorema zvokuti kana vana izvi zviri kuchikoro tangova tini achiita navo chikoro tivodzoka navo saka nyayo iyi inini pachezvangu ndechitoti ndakatoitwa inonzi life injury handindombofi ndakatozokanganwa nekuti kuzoti ndizongobvuma kuti inini ndichengete mwana wangu asina mapatsi kana mambo ndakamutaura kuti handikwanisi kuti ndichengete mwana uyu asina mapatsi pandine kuzoona manje kuti mwana ndewangu chitiko ichi chaitika saka zvingawirani ndovada kuzogamuchira ngati mwana ndibeda ndimuchengete. Postmortem yakanyora here kuti mwana uyu anga asina mapatsi kana kuti kana kutozviona isusu apo ndo pandisina kunyatsonzwisisa manje kuti zvakaitwa here kana kuti hazvina kuitwa nokuti ini ndakati mwana achinzi ari kuenda kuBulawayo kunoongororwa ndichinda pafoni ndichitaura navo mapasi 8 vadza vaenda kumapasi 5 satani hama iri kuBulawayo ikoko inomboita zvekuongorora ndovatatiraya kufonera ikoko kuti kati isusu pane mwana uya kuzodidi saka mimi mvara mudi unoona kuti zvakamira sei nokuda kuti hamini kuda mutemo ndozvanoita here kuti hapana mubereki wemwana anoenda kunoona kana kuti zvakamira sei asi but hatisi kunzwisisa kuti zvakamira sei. Pasi 10 takafonderwa zvanzi baba tsvakai mota tisangane pa1 kuzotora mwana wenyu takudzoka ndikati kubva Goku kusvika kuBulawayo na 5 manheru 5 kuseni dzingave chokwadi here dzekuti saka 10 dzadzemakuseni futi dzadzemakuseni futi ndikati inini ichokwadi here dzekuti aikufonera ndiani akandifonera inini ndakafonera Mr. Musa wepagwanika mpurisa ndikati ampurisa zvafamba sei mwana zvadii vanzi aifanira kuenda na 2 dzeusiku ati but vaenda na 5 ndikati tine hama yedu ikoko saka taida kuti tinzwisise kuti zvakamira sei nokuti kuna kuvigirwa mari zao isusu taitarisira kuti mari zao anozobuda ko anozoti ndemvura but vachizouya manje avasanangura kuti baba mwana wenyu akapondwa zviri pachena nyange maonero atakaita nemaziso zvangonozadziswa chide kuti vangoona nemushina kuti mwana uyu zvakafamba sei but mwana wenyu akadi akapondwa baba ndo nyaya iri. Motemo yanga yakanyora here kuti mwana anga akabviswa chakati nechakati. Ini kutaura chokwadi panyaya dzebepa racho handina kuona. Hamuna kuripiwa zvakare. Handina kuripiwa zvakare bepa racho nokuti patakasvika vakati vanonoka kuuya tatatarisira kuti musvike nenguva saka semapurisa akanga angosaina kuti mwana apinde mumochari nandamwe ndatenda kusaina. Saka makanosangana here nechitunha pavo vanhu ayo apa ndina kusangana nechitunha ndakati nini hatitori mwana isuku hatisina kuona chi results takagara 2-3 days zvikazi ayo baba imimi uyai kuno kana mauya kuno aifona ndiani taifonera nevemapurisa aya ofonera Goku kuti kafonera Goku mapurisa anoridzosa futi kupi
kumapurisa ekuno sati watafona isi ati saka isitoita sei kati ndinachadinacho because zvondaye ndinazo zvakawana takaruza tichitebesera mwana kuti izotakura mwana saka mota kuti sei chandokwanisa sababa wemwana ikofini twanokwanisa kuti nditsvake sevanhu vanga vane bheria yavo muarea muno ndobva tatsvaka bheria ndobva tatoidishaenda ikoko ndiswa ikoko tichivabvunza vakomana vachiti takuda kubuda ndikati saka zvakamira sei pamwana nekuti ini handisi kuda kuti nditakure mwana wangu ndisinanzwisisi kuti zvakamira sei ndobva ndisanangura kuti aiwa no baba mwana akapondwa ndikati patime dzamakafamba chaidzo ndo dzakandinetsa kana nazvino handisi kugutsikana kuti zvakaitwa here kana zvinoda kuitwa kanzi aiwa zvakaitwa saka aiti zvakaitwa mupurisa aiti zvakaitwa mupurisa asi pepa hapana pepa pasina aiti zvakaitwa saka ine ati ine handinasi kugutsikana kuti ndanifungidzire kuti mwana arege kutorwa kana pasina maresults anenge akadi kanzi aiwa baba zvinhu zvakadai dai ndikati inini sekubhibhi kwangu chandaizongora panje kuti panyorwe bepa renhema kuti mwana haana kupondwa saka panyaya pachiitiko chemwana ichi pane vakambosungwa here in connection nekufa kwemwana hapana vakasungwa nyaya iripo ndezvekuti inini ndakangotoresa vanhu vanga vaine mwana 4 kati mapurisa torai vanhu ava muno vabvunza nyaya kuti zvakamira sei mapurisa edu taiyaziva achiita basa achirova vanhu kuti nyaya dzibude zvakanakanaka vanhu vava havana zvavakaitiwa vakagara kuda day here and 2 days vari 4 ndobva iwo vana vacho muramu wangu akange aenda nemwana kunopa vanhu ava mwana kwakazosakatikira ikoko ndiakanditi bamukuru moti mapurisa ekugwanika anorova harovi aya kana munhu aine mari aiwa arohwa saka indakasvika papa kuti ndichitaura namapurisa ndai mapurisa koi makanzi makapiwa mari sei panyaya iyi maifanira kuti mubata vanhu ava paaudio yari kutaurwa vakati zviri pachena shuwa kuti mwana akatengeswa zviri pachena chiati aiwa dai makarova mwana vanhu ava mungadai makaningira makaitaura saka zvakafamba sei zvanzi hapana ngati aiwa inini muramu wangu uya vandakati imbotora iwe anima information yekuti vana vamweni vake ndo vakatengesa mwana ari kuti hamuna kana zvamakaita makangoti mune mari here zvikanzi mapurisa akaramba akati aiwa pane panotogwa mari apakadaiswa patogwi mari baba mirai muone kuti nyaya yenyu iri kumasaidi tigone kuiongorora kuti zvezvi zvakamira sei sokuti uyo akanga anyebirawo mapurisa taura mari dzakawanikira zvikanzi imishamukai makadai nepapo pagoneka papa pane kabhindi kadai mukadai so baba vemwana kuno kwanenge vachiti vanhu vari kumapurisa imateve dzimba dzenyu inovana dhumana ini ndaigwa kuti kagara pamba basingagariki ndaingoenda kwanitezvara vangu ndichiti kupurisa vaya vakadzoka here kusangana namai vaya yavadaona kuti nyaya yangu iyi kana vanga vakasungwa vari pagwanika vanga vakangosungwa vari pagwanika ndikati nyaya yangu iyi handina chokwadi kuti ine kwaichaenda ndakangoti ndege ndakati chiti semurombo munhu anenge asina mari zvinhu hazvina kwazvinoenda because mataurigwe munhu vanombotorwa vane vamwe vanenge vanombotorwa kana asina namhoso achishungurudziwa but achitaura chokwadi chake but ava manje ava so kana iye zvino so ndiri munhu ari kumbofunga kuti bheta kuti ndimbobva muno mundiende kumwe kondonogara because vakomana pakasakatira mwana vakangoti nyaya ikapera toda bazi babadhabi neni 3-2 anzi atakwasilo tatire musoro tindena ku South Africa aitaura izvozvo ndiani aya makwai aitaugwa nemukomana uyu anonzi live uye akabva kuchero abva kuchero achiti aiwa tichanhingira tichagura musoro saka ini ndega sondinondega kuti tagara pa nezuro ndabva manasvera zuro vakasvika vamwe varume 2 vakasvika kupi vakasvika pano achindibvunza baba nhingi ari kupi hakuna munhu akambozivana nezvavarume vavo indikashandikati nyaya yaitagwa nezvayo ikai inogona iri yechokwadi nekuti varume ava hapana kana munext wangu akavaona varume vacho vakachena zvavo havavasivi but vaindibvunza nezvangu vakadarika vakadi vakaenda vakadzoka vachiudza kuti pamwe pacho ndipavo but vadaka nerudi vachinokona futi vachidzoka futi achibvunza futi kechipiri saka inini semunhu akasipo but akambotendera hanangu ndichitorova kuti vanhu ava vakuda kunditi kutamba ipi nenyaya kuti inini ndechinzi iyo ndio rushungurudza vanhu kunetsa vanhu nenyaya mwana wako kuda mwana wako saka inini ndichiona ndinga kuti pressure ndenjipa indeida chokwadi kuti nyaya idzi dzijeketse mwana ndokuda dzedu zvokudei makadomuona mwana wacho so uko vakanga vachitaura kuti aiwa munhu anofanira kuti tingoona kuti iye
akamwa zamu ramai ava here saka vakachituda 500 guku mwana uyu zvishokwadi maiti kwakaitiwa anotosiririsa anonza tsitsi zvokunya kudai chinzi nyaya yacho ichatsikwa kana ichaita sei apa vaimufanira kumbomirana zvine simba kuti zvinhu zvedu tigadzikane zvakanaka nekuti nyika ino ingandirwadza kundigara kuti ndigare chaiko chaiko nekuti vamwe vakataura unoona chikuiti manzee kuti baba imbobai vanhu vari zvakati saka vemuno vakomana vanozviita nekuti vamwe mupani akambonimuripota kumapurisa achiti ndadai tichigara kunana impresi kwandagara kudara mapurisa ati inda kumbai vanza mapurisa ndavata panapa ndo vakomana vanovandira vakwana mangwana akatodhedhiwa atofa kudara saka inini ndichitorwa nana kuti vakomana ava ukatambira maoko evanhu vanomboita medha so hazizoiti plus kana sira upenyu hwangu kana indizokufunga dzimwe pfungwa so dzekuti varumika zvakangooma pane panosiitika zvakadai mufi anowanzozvirwira panyaya dzakadai dzokupondwa idzi pane here atingati mashura akaitika panguva yekuti mwakuda kuzochiradzika tawana kana zviratidzo zviratidzo azvo hapana saka isusu ini sababa vemwana ndakati ndakuda kuti ndimboti mwana wangu angaradziki ndo pakatangira kunge takukonana natezvara vangu manje isakaenda pairrigation pamira takumbira dhiziri toda kuti tidai so tizonipfura mwana vakanzira vakati pafiri mudhiziri ndichiti mwana wangu haangamborovi because ndichinyatsoneka kuti mapurisa chaivo chaivo haangakwanisi nyaya iyi nekuti togona kuvapomera ichiti akadya mari but ivo vasina umbowo kuita kuti nyaya itoitakura sei tonguvapomedzera zvisiriso ndobva indati nyaya iri panapa nezvekuti zviri nani timboenda kune vamwe vanoita zvokuti mwana amuke and vataenda unoda zvokuti mwana amuke vanga ndisekuru vangu asina asikazivi mukutaura manje vati iwe uri mwana watapson ngozi ndikati zvikanzi ntombeni ndiwe ndikati sekuru pakaipa hapana kumira zvakanaka kantora sekuru vaya navatete sisi vaanzvadzi yangu vatauya nyaya dziri dzatiri tichiita isu hatisi vakansila mukati titinavo vadza vakansila tichienda tikavaudza vakati orati ndokupai 10 liters tikaenda tikanovaona tivatadzoka futi navo vakansila ava tavaya navavo zvikanzi rai tichienda unati zvara vako unotsanangura kuti mwana angavigwa kupi kwavo here sizvi kwanga achigara ikoko kana kuti kwako kuno asi nechemwoyo mangu nana sekuru tatangowirirana kuti mwana achivigwa kupi kuno achiti hazviti kuti mwana agadzirwa achinovigwa uko ndobva taenda takaona road takati asvika pamasori kanzizi nhasi mutema yani matemu muzukuru wangu ati sekuru vangu ava vatemu nedema zvikanzi muchanoona nhasi zvikanzi kana vatayambuka isusu tatiri vashoma vatatasvika pakuda tinosvika patezvara vangu tikaona road yakavharwa mazitanda mazichichi muground makangozara vanhu ndo vandangoti ndikati vanhu ava vada kukonzeresa zvinhu zvisingaita kati varume atidzokerei vatadzoka kunomba vatagara vatasekuru vai vakati mai todini sekuru mirai ndoda kuti minde mandigadzirirawo nawe mwana zvinhu zvakanaka vandamukira kwakansila enda mapurisa rodi yakavharwa soso tachiwirirana but vanhu ava vangonzwa kuti kune munhu aenda kunotorwa anogadzira unongonzwa semunhu vanhu vanenge vaita zvinhu zvavo vaisada kuti mwana agadzirisiwe asi taiti isusu mwana angagadzirisiwe nyaya idzi dziite sei dzibudewo pachena kuti mapurisa agowana pokutangira panyaya idzi saka vakatsika vakaita sei kusvika isusu vakansila vasvikako vakati no toda munhu wandinde naye goko zvikanzi endai nababa vacho mutora mwana ndo varamba vati hatiuyi ikoko izvi ndikati no hazvina mhosva kuti vanhu vakansila vatuma munyaya munyaya ichienda ikaunodza kuti toda hembe dzemwana saka vakati hembe dzemwana dzinouya ivo pakangonzwa chiri kuti mwana uyu anosainwa nemapurisa pagoko achiya kunoko vakauya vakarongeka tobva vauya saka ivo nyaya yekuzvaizoitika manje handizvo vakanga vasingadi kuona vatari kati right mwana uyu ari kunhuhwa here handasi kunhuhwa akasesei mwana ndobva varatidzawo vamwe vanhu muri kuona here ruoko muona panotema kana bhemba kana demo soka rakatema rikasabuda uko rechi 2
rakazotema rivharadi rakwachura zvokuti wega yasonoega kuti apa kuti pavhuriwe pakadai soka pakazi ga pakadai pakashama panapa nemusoro vanhu vakaridza mhiri vakati nomwana weka chokwadi chakadikira kati sekuru zvinhu zvada kuti muite panapa itai pachena vanhu vachiona kuti ramangwana zvinhu kana zvozoitika kana zvisaonzi vakati vanda kana vakamukirwa nemwana vasati vakati vanda sekuru vacho vakati right isitoviga munhu nenzira yekwedu vakazovaita vakagezagesa mwana ndobva vamusungira mushonga apa achiti vanhu ndoda kuti muone zvinhu zvakamira sei mushonga vakamwaya mukati mebhokisi rake ndobva vawisa pamuromo apa achiti iwe ndaunorwa kwakaurayiwa ndaunorwa kwakaurayiwa saka zvese zvinhu vavaita zvikanzi pari kudiwa demo kana kuti banga tiise mubhokisi mune mwana kuti mwana anorwisa kwakaningira ndobva vaisa zvinhu zvese vanhu vese vachiona vanhu muno vakatongoshamisika vega vakati zvinhu izvi asati azviona asi sekuru vaiva ndivo vane dzimwe mitsi dzavakaita kune mumwe wainzi Munyaradzi uye ariwe munharaunda ine zvekare akariwe munharaunda ine tairangarira nyaya yacho tisi takairipota zvekare saka tangomirira maresults ekuti zvakaitwa nasekuru tangomirira maresults zvatowa nasekuru kuti nezuro vakatofona vakachiti hapana zvati zvaitika here tikati sekuru vanhu vaya vanga vatanga because nezuro panga pabatwa mumwe mwana chiremapo auda kukandiwa mumota vanhu vakaridza mhiri mwana akakandiwa pasi nevanhu vamwe chetevo ava vanhu vanozikamwa vemasala edu vanonzi pakwikwa pafuta ndopabakwa futi mumwe mwana ndobva achema ndobva akandiwa futi pasi kwamasala edu anezuro kwabatwa futi mumwe vadi asi vanhu ava manje vanhu vanondozikama kunzi ndivananingi vava vasvita izvi vatitasa manje kuti polisi nezuro vakarwa vanhu ivava vachirwa nemumwe sabhuku vachirwa nemunhu akanga abata mwana isiro vatatarisira kuti munhu akabata mwana akaonekwa zvinombouri pachena tichakuti munasu asi vakangomurega achingoenda nekuti otherwise vakaona sekunge munhu asina kuuraya angokanda mwana pasi saka chitiko chiri munomu mhuri yezimbabwe nyaya inosuwisa nyaya mainzwa zvakaoma zvakanakawo here kuti ndiwe wawirwa nedambudziko ndiwe waakugara wakabatira hana mumaoko kuti ndinogona kuurayiwa zviri kuitika zvamunonzwa kuchinzi kune vanhu vane mwoyo wouipi sekuru zvinoshamisa kuti kune vanhu vave nemwoyo wakashata wekuti ivo vanotozvipa mbiri yekuti ndinokunyaradza ndinokupfuudza zviri pachena nyaya iri kunetsa munharaunda ino yatiri ndeyekuti vazhinji vasina kunge vachikwanisa kunge vachimira pakamera vari kuti ivo munomu vanhu vari kusungwa vachiregedzwa asi vachinatsozivikanwa kuti ndidzo monde kune mabusinessmen vari munharaunda ino vane migodhi nemashopo avo ndo vari kusponza mamedha ari kuitwa mukati menharaunda ino yegokwe haiziye kutanga Munyaradzi akaramba kuvigwa nenyaya yemapatsi nanhasi haasati avigwa ari munharaunda zvakaitikira zvekare munharaunda inei nekudaro vatataura navo off camera Lioness paipai vanga vachitaura kuti dai hurumende kubva kumusoroko yawana zvaingaita marenge nemapurisa ari munomu ari kubata vanhu achiregedza uye pari kuratidza kuti pane uori hwemari huri kuitika nyange vanhu vachiziva kuti uyu akabaya munhu nebanga achionekwa nevanhu pachena anongoenda ikoko achingonobuda d izvozvo ndo chichemo chatawana hanzi kutori nevamwe vari kutopenga nenyaya yemunyaradzi asi hapana chavakaitwa izvo zvinoshungurudza uye muri vanhu vazhinji vari munharaunda ino vese zvavo vari kurarama vachitya muri yezimbabwe nyaya yetinoisiya kwamuri kana paine vane umbo hwokuti ndanani vari kuita zvinhu izvi
aiwa head office yekuharare haina uori hwekuti nyaya igone kuvharika. Mukangotumira kune mapurisa pamwe anenge ari pedyo anogona kuwana zvavanoita, asi kune police number yekuti munokwanisa kunge muchitumira umboo hwenyu kunyange ukada kuve anonymous. Tinoziva kuti zvinogona kunetsa kuti mawitness achengetedzwe. Kana muchitya tinokuisirai nhamba pascreen apa yamuri kuona iyoyo kuti imimi kana mune umboo hwezviri kuitika kuno kuGokwe muchiziva kuti vanhu vari kuita sei, racket yacho yakamira sei, uye scandal iyo yekurayiwa kwevanhu nekutorwa kwemapatsi iri kuitika muGokwe iri kufamba sei, uyai neumboo hwedu nekuti mangwana pamwe ndiwe kana mwana wako. Tatenda muri eZimbabwe. Ini ndoni Sylvester Tafumana, isimbi yebasa tiri kuno kuGokwe. Ini ndinoitwa The Lioness Shumbakadzi. Tatenda. Tinotenda.